pano pabumhudzo ndiri mudzidzisi South African Army. Ndinoshanda sa finance officer class chaplain. Tinoda kuti titende Benge ABC nekungotirangarira kwavakaita. Nguva inei inguva yakaoma, nofunga tese tiri kunyatsoziva the economic situation yakatarisana nenyika yedu. Isusu tinofanira kunge tine vanhu 55, but nokuda kwekuoma kwezvinhu hatisi kugona kutora vanhu ivavo. We are maintaining our number at 30. Ndoyatiri kugona kufida zvinhu zvakatiomera hatisi kugona. Sometimes tinotadza kutenga even mafuta. Even kutenga kana madomasi chaiwo tinogona kutadza. Saka sometimes vanotongodya raisi risina kana madomasi. Plus diet yedu chai hatichatombotedzera meal chart. Takungoti zvinenge zviripo musi iwoyo ndozvatinotongovapa. Meal chart takatoisiya kare kare, but tinenge tichingofunga kuti sezvo vakwegura vasina hama, tinenge tichidawo kuti vararame upenyu. Ndikati vararame vachembere upenyu hune dignity. Benke ABC yakaita chirongwa chekuti macustomer ADCs vasarudze any organization iri kuda rubatsi yavari kuda kuti isisu tibatsire. Saka vanonzi Mr. Willard Zvarevashe vakasarudza organization inoi Bumhudzo, ndizvanditi Bumhudzo Old People's Home, kuti tikunzireiwo magroceries eChristmas. Saka nhasi ndo ataunza nhasi tichidirectwa kuno kuna Mr. Willard Zvarevashe. Zviro kwazvo tinopa mbiri nokutenda. Ndakati kwambu yangu achitaura kuti mwana womumwe ndiwako mangwana anokuchengeta. Zviro kwazvo izvi murambe makadaro vasukuru vangu. Hatisi isu chete tiri kupa kutenda, kana nekudenga ngirozi dziri kuidza pururu kupfurikidza nezvinhu zvese zvamaita. Murambe makadaro vasukuru vangu. Hareruya. Mwari vakutumai kuti usakure pabumhudzo. Tinokutendai kuya munoaita pano. Matipa Christmas. Christmas by Christmas. Tinokutendai. Mataurire ese kubasa kwenyu kuti pabumhudzo ari kutendai ndizomatiitira. Musatikanganwe makore ese. Izimatiitira mwaitire amwe iwawo ningi ari kusaiti. Musatiitire toga. Nyotenda. Amen.